Dumela bakulu. The Nyametician is here. I am back kunge musana baba. Ndadzoka ndakapakata nyaya dziri kuitika. Nyaya dzevanhu ndo chimwe chinhu chatinofarira kwazvo nekuti kana tikasatotaura nyaya dzevanhu atinzwe day redu kuti chitiswera zvakanaka. Handingaswere mushe kana tisina kutaura nyaya dzevanhu. Handingaswere mushe tisina kunyaya vanhu. Right, paita nyaya dzapo Tumgwarara panapa. Pane vanhu vane namba dzaTungwarara. Mudzoti chiri kurundurumubvurwa baba kunzi rundubvu ndozviri kuitika panyaya dzake. Right, pane mukomana anonzi Ntatemuduli ari kuputitsa dzese pano. Right, hanzi Mr. Paul Tumgwarara is feasting on the presidential schemes contracts at will. Presidential ball scheme iri kunzi so far iri pa 350 million. I mean, okay, but I'm a calculator wherever you are. If you are interested, then you can interested munongonzwa chete ma figures. Tichende takadaro. Number 2, pane parenyatwa group of hospitals iri kunzi iri pa 87.75 million. Ndotenda yacho mamirire zvayakaita. Mount Habden Cyber City iri kunzi iri pa 500 million project yacho. Panapa mabodera zviri kuitwa. State House perimeter wall iri kunzi iri pa 15 million US dollar contract yacho. Tichibva ipapo pane inonzi Zimbabwe House State House precast walls and gates zviri pa 59 zvekare. Tobva tati Muroads River rehabilitation in Mashonaland Central amount not disclosed. Apa hapana kunge pataurwa kuti imari handiti. Tobva tauya pa presidential internet scheme iri pa 2 million iyo. Tobva taenda pa 8 pane presidential home industries project. Apa amount inaunge yabudiswa zvayo. Ndobva tanzwa pane presidential solar scheme iri kunzi iri pa 1 million. Handitika 1 million ndopa iri. Tobva tati presidential war vet scheme yaiswa pa 10 million. Ndidzo mari dziri kunzi dziri kunigirikinwa idzodzo matenders ari kumanya mana Tumgwarara anogona kuswera anitsamura panapa. Nyaya dzacho Tumgwarara zvakado nyaya dzako ila handidi zvekuzotanga kufonerwa panapo wakuti iwe chamwari iwe ndiye ari kuningina ndagara ndakuudzai munhu ataura nyaya yacho kune sosi yacho. These days ndiri munhu ane runyararo, I'm actually a good person mazuva ano. But after nyaya dzabuda ndakuudzai munhu abudisa anonzi Ntatemuduli ndiye abudisa idzodzi. But ndikuona sengezoshabangu akuuya ubhozi nyaya yacho yange yakarohwa yange yagadzirwa yarohwa pasting pazimu yagadzirwa yaiswa ikokoko. Ndikuona shabangu atobuda atopupa furo akutopopotera kuti zimu aipa. And I'm like, boys rangu zvidiko here izvi because shabangu ari kuti in as much as journalists seek public attention, it is paramount that they publish truthful, verifiable and factual stories. Zimai should uphold these principles rather than publishing narratives that appear intended to tarnish the image of someone who is doing meaningful work in Zimbabwe. Dr. Tumgwarara has been involved in initiatives aimed empowering disadvantaged communities and supporting efforts to revive and modernize our public hospitals. Such contributions deserve to be acknowledged on their merits, regardless of one's political affiliation or differences. Personally, and in my own capacity, I wish to express my sincere appreciation to Dr. Tumgwarara for the work he continues to do for our nation. We may differ politically, but when it comes to work ethic, empowerment, and commitment to development, I believe he is one of Zimbabwe's leading figures in his space. Journalists must remain grounded in truth, evidence, and accountability. Journalists should inform the public, not become political activists or tools of propaganda used to unfairly damage the reputation of innocent citizens. Zimbabwe needs a media that holds everyone accountable while also giving credit where it's due. Shabangu kana ari yakanyora izvi ndo vanhu vacho I think vari kunzi ngava shabangu
Lero zvanozogona ndiro here chibhakira chabangu chacho lero ruoko rake raire rakaiswa chisimbi. Ruoko rake rakaiswa chisimbi chakaita kunge chichipa microphone yangu iyi. Rakaiswa chisimbi here saka mene kuti ndaipa kufunga something. Actually I wanted to say something but then ndozofunga kuti apfana weda meno zvazvingore. Shabangu brain dzake dziri kutenderera panzvimbo 1. Journalists must hold people accountable. Ndo zvacho zviri kutaurwa. Handiti panziwo Tungwarara kutora matenda emari yakateka. Dai watofana mutenda boza ari kugadzira ma hospitals. Kana pane chinhu 1 chatisingafeta kaita semaZimbabwe hatisi madzungaro hatisi alifunga ndo nangu wamwe kana kuti mufunga kuti nevanhu vati type vanhu vaya vanobvuma kuti vanenge vachiudzwa kuti ningi mukuru wemazumwa ndokuti kuti mazuwa tutiso zvinana basa rese. We don't believe in all those things. Listen, hakuna chinhu chinoitwa mahara nemuZimbabwe. Iye angatopedza nguwa yake, angatosiya zvaaita kuDubai konza akuya kuZimbabwe kunoita zvinhu mahara. I'm not against zvangu iye, but this guy uyu kana ane something chaakuto try kuda kuningina mazuwa ano I think zvazara. Zvero kuti unongoona munhu achipiswa pasocial media obva mhanya unomudefender from nowhere, obva watora screenshot omusendera kuinbox kwake kuti ona I'm defending you, kana kuti obva watofonera mumwe munhu kana kuti utora screenshot upe ningi obva wati ona ningi ari kukudefenda obva wati pamwe uchapuwa something. Andiona kunge zvichiri nemusoro these days. Mazuva ano vangwara baba vese anatungwarara vachabudise bhegi ka vaimbozvita kudhara vambokandira tusoti kuti zvinhu zviitewo chichiwaiza but mazuva ano zvadhakwa zvezvo kana natagwiri zvezvo vaimboto vanoti zita ravo riri kunyanya kupiswa stereki namudhara geza ukobva watora zvimari vonopa mari kunana anonzi anani ana Rutendo kuti inonodefenda zita rangu kuenda unopedzerana nemudhara ichi chakadaro ichi unopuwa mari nechimwe ichi chine ndebvu dzinenge chisukiso ichi dzakachenerwa dzinenge chisukiso ichi amene kuti mukomana ichi chimurudzi ichi nguva yezvese zvezvi yadarika zvekuti uri ka politician, especially this guy you must I think Shabangu ngangokwana already. The reason why it's not ngakwani tosvika kupi. Alright, we are in this mess because of him. Ndiwo wakapinda ukanotanga unoshanda kurikola ma-MP. Wairikola ma-MP kuita because dai usina kurikola ma-MP dai kusina dai ZANU-PF isina 2/3 majority zvamchose dai pasina chiprocess chese chemakebhu noise dzese dzakangisara dzakuitika. But tarisoti tabvarini tichiningina tichikukurunzana panapa. Verenga makore acho tichintundurutsana panapa. Wakadai unojarira unopenga pakamboita season kuti paingofamba maaudio tikakubata tikakubata tichakuroya ameno maybe ndo mamwe mamhepo acho ari kutumirwa futi achinoroyana this other Chabangu guy. Defending vanhu veZANU-PF it's crazy business. Honestly speaking, handidi kunyebera. You can't do that. Hazvina kwazvinoenda izvi, hazvina musoro. Toshamisikawo zvangu awana musatishamisawo mani. Aiwa ati unoona kuti kwakanaka rekule nikaswera boya. Unoona kuti Arthur Mutambara anotaura zvinhu zviri reasonable. Because isisi tinofanira kunge tichibvisa masanction kuurayirana vanhu vanodya, kuurayirana vanhu vasina kana chokuita nemi. Ivo vanhu vanoda kuisira hakuna kana wakasvika grade 5. Saka ukataura kuti the most of those ZANU-PF people havana kumbogara vaenda kuchikoro kana kudongorora padesk, ende vanodzidziswa chete huipi hweopposition. Ukabvunza kuti okay, unonzi opposition iri wrong pakuita sei, hana any idea kana kuti hana ruzivo rwaanogona kukutsanangurira rwakazara kumusoro pevanhu vanonzi veopposition vanonzi vakaipira chii haazivi, ZANU-PF yakanakira chii haazivi. Saka munhu wakadaro
handizivi kuti tingamudana tichimuti chii kana kuti vanhu vakadaro tovadana tichivati vakaita sei kana kuti tovati vanani. Because ndine vanhu vandakati mention mazita avo vakaassassinatewa neZANU-PF through kuramba kuitiswa nechipolitical party chechichi. Saka iwewe ukangodyira waona kuti gepi rekuti these fucking barbarian people, they want to use me like a stupid. Enemy bvako navo bvototangira ipapo. You are an enemy. You are a puppet. Zimbabwe is rich with the minerals and agriculture. But check on agriculture, check on minerals, check on the country, check on the development, check on the public service. Everything is fucked up. But the whole world recognizes Zimbabwe as the first richest nation in Africa in 1800 something, in 1900 kusvika pa 20 panopetira 1900 kusvika pa 200 years 2000 years nyika yakaurawa through the hands of ZANU-PF. But it was the richest continent in Africa. Similar, you can come here in South Africa. We can go to Eastern Cape. Eastern Cape and Zimbabwe, they are same. They have some minerals. They have some port, land, and agriculture, and tourism is supposed to be there. But they don't have that because of the lack of knowledge and lack of thinking and upon of the sanction for ourselves against other people. They don't have a problem. That some apply with this fuck up people of ZANU-PF. Saka unondwa munhu achitaura kuti a first family. Who is the first family are you talking about? Which first family are you talking about? Do you understand really quite clear first, what is the meaning of first family? The first family, you do better to some other citizens. We can call a first family. And we cannot put blame or put an eye to Nelson Chamisa like what did to Ngomo and Sangrai. But they never ruled that country. Still now, Zimbabwe ruled ZANU-PF for fucking 46 years. And you can see development yavari kuita ndeyei kushe kwokuuraya vanhu vakatofa vanhu vanotofara kuti minus problem, not kuti we losing a good people in the country, we losing some generation. You can be supporting and to have a growth with these people in a good. Some of them they are good, they very well educated. Now is 60 something in Kariba, 60 something death toll. Vakafira ikoko kuKariba vachibata matemba. Since from the time of Ian Smith until 1980, you never hear about Kariba dam
some people died because of the ship or cable or what they are died there. If you can do investigation for that ship, CIO, they are assassinating those people. In behind of the scene of this death toll now, we can go beyond of this and investigation, a thorough investigation. None PF is inside, is involved for this nonsense. Shandisa brain marume. Makapfeka pitikoti, makapfeka vamwe vakatopfeka pitikoti vanto reasona kudarika makapfeka mabhuruko kudarika na president wekuTanzania newekunamibia muri vanhu vakamukwara kudai mano.